Yes, I'm reality. Hello people, hello everyone. Magade Mure Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Pana vanozikanwa DJ Spacxy, aka Minister of Information and Publicity. Vanonga chikupa latest anengachitika matiu mana ose enyika yeZimbabwe dzingave nyaya dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinosiririsa. Tinongoya nadzo paZim ITV pana patokuudzai mugara muchiziva zvinenge zvichitika. Nyaya ino pana guys inyaya inosiririsa, inyaya inorwadza, inyaya inodzimba moyo. Pana mukadzi nemurume vakachata musi 27 December. Wachata kudaro vakudzokera kuSouth Africa, bozi vanoshanda South Africa, vakaita tsaona vakabva vashaya wese. Inyaya nyaya inorwadza. Saka ndine mapictures neumbo wandinawo guys, ndikuwadze mapictures acho muchato, ndikuwadze mota yacho yakaita nayo tsaona, ndikuwadze everything pakaipa. Chakuratidze guys mubva mazviona. Asi before satakuratidze visezvi, guys pane album nyowani regospel rakabuda rakabva kuna mukoma kana kuti Pastor Todman mudenge. Pastor vane album ravo nyowani unzwe Zvido zvashe. Guys, I think tofana kuenda tonotsvaga this album, tonocheck out this album panga pa YouTube riripo, ndofunga screenshot pa YouTube ndo iri apo yo. Munocheka album iroro, munoteerera, munotsamisa pfungwa, everything's on point, album on point. Right, ikatipinda panyaya yangu yanhasi nova iyo nyaya yekuti inorwadza, inyaya inodzimba moyo, inova nyaya yamukoma Shadi nemhuri yavo varasikirwa neupenyu mushure mekunge vakubva kuZimbabwe vakudzokera kuSouth Africa kwavanoshandira. Mumotikari umami nemukoma Shadi vanga vachidhiraivha nemudzimai wavo nasisi wemudzimai wavo nekamwana kavo kana 2 years. Kamwana kana 2 years kari kukliniki izvezvi zvanzi kakakuwara zvisingaite. Vamwe vese 3 hour unfortunately vakabva vafira passport. Ndova nyaya inorwadza. Rest in peace. Inyaya inorwadza guys kuti vanhu vaicelebrate marriage yavo, vaifara, vakuti ngatidzokere kubasa tinoshande, zvinhu zvatika zvinhu zvakadai. So zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinodzimba moyo, ma1 chaiwo. So guys, nefuma muri kungoona mapictures ari pascreen apo ndo mapictures emusi wemuchato wakabatanidzwa, musi wemuchato wavo. Then ayo mapictures ari pascreen ando mapicture emota yavanga vainayo yakaita accident pakatoipa ma1. Something very sensitive and actually very painful. Zvichatitika muZimbabwe, mutarasikirwa semune Zimbabwe, you know, pakaipa. Sa ma1 zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinodzimba moyo. Still mune Zimbabwe ngatimbonamata tiri pamwe chete nevarasikirwa kuti Mwari, bozi Mwari ndiyega munyaradzi, ndiye anokwanisa kuvanyaradza. Isusu tigona kutaura zvatingataure kumhuri 2 idzi kati kumhuri dzarasikirwa nevanhu ava. Togona kutaura zvatinotaura, but Mwari iye mbune ndiye anofanira kutovanyaradza, because hatingagoni kuvanyaradza because situation yacho haina kuchairika. Situation iri very painful, inova situation inorwadza. So guys, ndo zvangada ndikuudzei tizivisane mugara muri up to date, tichinamata tiri pamwe chete nemhuri, tichingoti rest in peace kuna vakarasikirwa neupenyu pakaipa ma1. Anyway guys, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Guys, don't forget to check out album Zvido zvashe from Pastor Todman. The album is mad, crazy, holy per message. Inogona kukuchinja muupenyu hwako, inogona kukubatsira muupenyu hwako. So guys, and check out that album because rine message inogona kukusimudzirawo mukati meupenyu hwako. Indanzwa hangu maworks acho ese. Album really on point, everything on point, quality, backing vocals and everything really on point. Anyway, once again, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. My name is DJ Spacxy Zimbabwe, aka the Minister of Information. Way up.